Baba letha kuwe ungumsizi wena ngizisitanga kuwe ingayanga phina namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukweswela kwami ugcwaliswa iyo qalisiwa ukholwa kwangivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe ngaso namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Makadi vana vaMwari, toda kutenda Mwari vorugare vatisonganisa mukati mezuva ranhasi. Toda kuramba tichitenda nyasha dzaMwari kuti as Christians tine chinangwa chimwe chete chatinacho chinova chinangwa chokuponeswa kwedu. Dai Mwari vatiitira nyasha kunzvimbo dzose dzatiri vari mukati menyika dzakasiyana siyana. Mwari worugare vakuitirei nyasha, varambe vakakuchengetai pamazuva oupenyu. Toda kutenda Mwari nemikana iyoyi yatinowana yokuparidzwa kwevhangeri, chinangwa chiri kuti mukristu wose aponeseke. Ndoda kuti titaure pamusoro penyaya yatichataura mukati mezuva ranhasi, nokuti tawanigwa nyasha naMwari pakati pevapenyu. Asi ndisati ndainda kunyaya yose, ndoda kutaura pamusoro pe-theme verse inova vhesi inofanira kufamba nemukristu wose, yatinowana kuna Revelations chapter 14. Hapana zvataita kana tikasatangira ipapo, nokuti ndo pane hondo yose, ndo pane kou yose yomukristu wose pasi pezuva. Revelation chapter 14 pavhesi ya6 inoti iyo, zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, akabata ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika. Zvikanzi akati nenzwi guru, ishai Mwari mumurumbidze, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Zvikai zvino ndakaona umwe mutumwa achidanidzira achiti iye, rawa rawa Bhabhironi, guta guru rakamwisa waini yekutsamwa kwoupombwe bwaro ndudzi dzose. Panotevera ichida pamutumwa wechitatu kana tawana nguva tinoverenga. Ndinoda panyaya yokuhla Mwari, regai ndikuudzei vadikani, nguva yokuhla vanhu yakapfuura. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, nguva yokuhla vavhangeri yakapfuura. Regai ndikuudzei makristu, nguva yokuhla vatungamiriri vedzisvondo yakapfuura. Nguva yatavaike zvino, fear God and give him glory, nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nyaya yatichafamba nayo pamaminitsi anotevera ine musoro unotiwo, kana vanhu vakaramba Jehovah vachazvisimukira.
kana ini newe tikaramba kubatira Mwari, ivo voga vachazvisimukira. Israeri yaiva a peculiar generation mukati menhoroondo yechikristu yose. Yakati yamboita budzenga, Mwari vakazvisimukira vari vamwe chete. Mwari haarespekti vanhu nemaauthorities, but unorespekta munhu unoziva Mwari. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Regai timanye patsamba yedu kuna 1 Samuel chapter 4. Musoro uripo unoti, vaFiristia vanokunda vaIsraeri. Kufa kwaEli nevanakomana vake. VaFiristia ndiani? Yakanga iri rudzi gwechihedheni. Ko Israeri ndiani? Rudzi gwevanhu vaMwari. Dai ndakanga ndirini ndainyora Bhaibheri nekufema kwangu kwenyama, iyi chapter ndaidzura mukati meshoko raMwari, ndanga ndisingaisipo, nokuti paifanira kubuda the Genesis yaIsraeri ichibuda zvakanaka nokukunda. But panapa pana chapter 4 kunonzi vaFiristia vahedheni vanokunda vaIsraeri. Ndo panofira muprista mukuru nevanakomana vake vaviri vaiva vaprista. Ko chii chaita kuti Israeri ikundwe? Ndiri kutaura nomukristu. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Handisi kutaura navanhu vose vose ba. Ndiri kutaura nomukristu. Ndiri kutaura nemunhu wose wakasikwa naMwari. Zvikai vaFiristia vanokunda vaIsraeri. Regai tinde pavhesi ya1. Zvikai shoko raSamueri rakasvika kuvaIsraeri vose. Zvino vaIsraeri vakaenda kundorwa navaFiristia, vakavaka misasa yavo pedyo neEbhenezeri. VaFiristia vakavaka misasa yavo paAfeki. Mukatarira vanhu ava vari vaviri, they were also prepared to fight. Mukatarira Israeri yakanga yakazvigadzirira kugwa nemaPhilistines, ende mukatarira side remaPhilistines, they were also ready to fight with the Israelites. Saka panapa tiri kutaura pamusoro pevanhu vaviri vakagadzirira kurwa. Regai ndikuudzei maKristu, kana iwe usiri prepared for a fight naSatan, ziva kuti hausati wapinda panyaya, nokuti Satan is prepared to fight with you. Saka tiri kurarama panguva apo Satan achiziva nguva. Saka zvinonzi Israeri yakaenda ikandovaka misasa yayo paEbhenezeri. Mukatarira panhoroondo yaIsraeri ichibva Egypt, vanosvika paEbhenezeri, vanovaka shongwe, vanonamata kuna Mwari vachitenda kuti Jehovha watibatsira kusvika pano. Ndo zvakamirirwa neshongwe yepaEbhenezeri. Saka Israeri inoti yava kuinda kuhondo navaFiristia, vanondosvika paEbhenezeri, vanovaka misasa yavo ipapo, vachiti tine roroondo naMwari, takambokunda tikasvika pano. VaFiristia ndobva vandomira paAfeki, vari ready to fight with the Israelites. Vhesi ya2, vaFiristia vakazvigadzira kurwa navaIsraeri. Zvino vakati vorwa, vaIsraeri vakakundwa navaFiristia, vakauraya pakati pevakanga vakagadzirirwa kurwa navarume vanenge zviuru 4. Zvikanzi vakati vorwa, vaIsraeri were defeated by the Philistines. Israeri ndiani? Israeri ndo vanhu vaMwari. Iye zvino vari ready, Ebhenezeri iripo, Israeri inorobwa masikati machena navahedheni. Ko chii chakonzera kurobwa kwaIsraeri? Nokuti vanga vakazvigadzirira, they were prepared to fight. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, hondo yatinayo pachikristu haigoni kukundwa chete nenyama. Hondo yatinayo haigoni kukundwa nendangariro dzavanhu. Kana tikashandisa mafungiro nemavonero edu, defeat is certain. Saka kunonzi vaFiristia vanogwa, vanouraya varume vanenge zviuru 4. 4,000 trained soldiers dzekwaIsraeri dzakavata pamberi pemaPhilistines. Regai ndikuudzei vadikani, kana Bhaibheri shoko raMwari richiti muvengi wenyu wakatsamwa nokuti unoziva kuti unenge wapfupi, unorevesa. Ndati kana Satani yezvino orovera kuvodza, haatsvagi mhende, unotanga nepamoyo yemasangano.
Satani iye zvino unotsvaga vazivi veshoko raMwari kuwisa. Satani iye zvino unorova pamunofungidzira kuti ndo patatichawana light. Saka unouraya 4,000 trained soldiers dzekwaIsrael pamberi pevahedheni. Vhesi ya3 yoti, zvino vanhu vakati vasvika kumisasa, vakuru vaIsraeri vakati, Jehovha wakatirovereiko nhasi pamberi pavaFiristia? Mwari ngaavongwe nemhaka yesuch type of leadership. They tried kuti vatarire. Indakati kone mhaka yei vachiti Jehovha watiroverei, ivo varobwa nevaFiristia. Zvikai vakandogara pasi vakati Jehovha vatirovereiko nhasi pamberi pevaFiristia. Saka chavakaziva ndechekuti hondo yaIsraeri it's impossible kukundwa nemuhedheni. Saka vakundwa, Israeli inoti pane zvaitika pakati pedu naMwari wedu. Jehovha vatiroverei pakati pevahedheni. Zvikai panapa, endei titore areka yesungano yaJehovha paShiro, ivuye pakati pedu itirwire pamavoko avavengi vedu. Chimwe chinhu, mistake number 1 yanga yaitwa naIsraeri pakuinda kwavo kuhondo, vakafamba with their experience. Vakazvitora vari vanhu vagara mazviri, vakati kana iri nyaya yehondo, it's just an walkover. Isu seIsraeri hatina defeat, hatisarendi. Saka vanokangamwa kufamba neArk of the Covenant, which was the biggest mistake done by the Israelites. Inside the Ark of the Covenant, chii chaivamo, maiva ne the 2 tables of the law, kurova kuti yaiva gaidha pose pavaifamba. Mukati memirayiro pamusoro peArk of the Covenant paiva nemacherubim. Bhaibheri rotaura richiti mweya waMwari wanga ugere pamusoro upon the cherub. Saka Israel yaenda kuhondo inosiya Ark of the Covenant, vanoita chijairira nechiKristu. Regai ndikuudzei vadikani, kotoinda yezvino, especially pahondo iri pakati paSatani naMwari, magamba mazhinji akaita zvokutamba anopavata along the way. Saka panapa Satani unoziva who to attack and when to attack. Saka Satani wakazvivona ndobva ziva kuti vakomana ava vafamba vasina zvinhu zvavaiva nazvo. Saka Israeli yasvika yadhifitiwa navahedheni, vanodzokera vanorangarira kuti tasiya Ark of the Covenant. Hendei tindotora Ark of the Covenant paShiro, ivuye itidini nhai itirwire. Verse 4, naizvozvo vanhu vakatuma nhume Shiro kundotorapo areka yesungano yaJehovha wehondo, ugere pamusoro pamakerubhi. Vanakomana vaviri vaEli, Hofni naPinehasi vakanga varipo paareka yesungano yaJehovha. Ukaverenga pavhesi ya5 uchidzika, panotauraipo nyaya yekuti vaFiristia vakanga vakateerera zvose zvakanga zvichiita kumisasa yavaHebheru. Ndobva vanzwa inzwi rokupururudza. Pakasvika Ark of the Covenant, vaIsraeri vanopururudza vachiziva kuti defeat is certain. Iye zvino tava pakati pokurwirwa naMwari wedu. Saka vaFiristia vakateerera attentively to the sounds yaibuda kumaIsraelites. Ivo vanga vakuconcentrata nekufara nekupembera Ark of the Covenant pakati pavo. Vakaziva kuti panhoroondo yeshoko raMwari hapana pakanga pane this thing chichitungamirira Israel chakabatwa navaprista pakaitwa defeat. I-win-win situation. Saka vaFiristia vanoteerera kusound iri kubuda kuvaHebheru. Vanonzwa kuti areka yaJehovha yasvika pakati pavo. Ini ndaiti nyaya yaifanira kupererapo, nokuti pavaingowa kuti Ark of the Covenant yasvika pakati pavo, Satani waifanira kutosuduruka, waifanira kutosiya. Ndofunga neimwe nzira, da ini ndichikura ndaifunga kuti kana munhu akangonzi muKristu unonamata, hondo dzose dzoupenyu dzatopera. But ndo patinotanga kuti 1 nemhaka yei, nokuti Satani haana retreat, no surrender, no retreat. Saka unoteerera masounds aibva akati inzwi rinobuda kuvaHebheru rinoti kudiniko. Unoanalyze even the sound iri kubva nokuvaIsraeri. Iye zvino panguva yatiri vadikani, ndoda kuudzai vana vaMwari, Satan is analyzing the type of Christianity, the type of a Christian yauriwe
uri kuanalyza ende achitarira nokurevesa, achicherekedza pokupinda napo, ndo patinowana makristu anhasi anoita hunga, nyoka, hunge hove. Saka Satani pano unoteerera. Zvikanzi nzwi rinoti kudii? Vhesi ya7, vaFiristia vakahla nokuti vakati Mwari wasvika kumisasa. Vakati tine nhamo nokuti chinhu chakadai hachina kumbovapo. Tine nhamo, ndianiko uchatirwira pamavoko avamwari ava vane simba? Ndivo vaya vamwari vakadai kurova Ejipita namatambudziko amarudzi mazhinji murenje. Simbai muite savarume, murege kuva varanda vevaHebheru sezvavakanga vakaita kwamuri. Ini panapa ndaifungidzira kuti vaFiristia ende vakatoreferenza kuti ndivo vaya vakadai kureva vaIjipita namatambudziko akawanda, vaitoziva pane strength yaMwari waIsraeri. Asi pakupedzisira voti simbai muite savarume, tigwe navarume ava tidefeat. Ndati musoro wedu unoti kana vanhu vakaramba, Jehovha vachazvisimukira. Pavhesi ya10, zvino vaFiristia vakagwa, vaIsraeri vakakundwa, vakatiza mumwe nomumwe mukutende rake. Kukavapo kuurawa kukuru, nokuti vaIsraeri vakafa vanhu vane zviru zvina 30,000 zvevaifamba namakumbo. Areka yaMwari ikatorwa, vanakomana vaPinehas, vaEri, Hofini naPinehas vakafa. Kana padai patoshata. This is the Ark of the Covenant, yaifamba nepresence yaMwari pachake, iye agere mukati pamusoro pemakerubhi. Ende munhoroondo yaIsraeri, kana kuti chitarira nyaya dzepriesthood, hapana munhu waitendegwa kuswedera padhuze neArk of the Covenant. Yaibatwa chete nevanhu vakadzingiswa, yaibatwa chete nevanhu veimba yeuprista. But iye zvino panapa, vhesi iri kuti Israeri yakatozorobwa wese kudarika pokutanga. Ark of the Covenant iripo, ndobva vatoregwa Ark of the Covenant, ndobva yatogwa ndokuinda kunyika yavaFiristia. Patoita nyaya. Mwari ngavatibetsere vadikani. Mwari ndi Mwari unoda vanhu vose. Mwari ngavatibetsere vamakristu. Mwari akubetsere ishamwari dzangu. Pano kudzikinurai ngaadzikinura veneni, nokuti tose takateyewa naSatani. Dai Mwari vatiitira nyasha samakristu. Ark of the Covenant inotogwa navanhu vasina kudzingiswa, inotogwa navaHedheni in the presence of our Messiah. Arimo mukati agere pamusoro pamakerubhi. Chii chaita kuti Mwari abvume kuti vakomana vasina kudzingiswa vabate Ark of the Covenant? Ukatarira kumaPhilistines, vaiva nechimwari chavo chinonzi Dhagoni, chavakanga vachitenda kuti vanoshumira, chichivahwa, chichivaitira zvose. Saka Dhagoni wakanga ana vapristi. Saka vakomana, because panapa pari kunzi vaFiristia vakanyatsocherekedza nokuteerera the voice yakanga ichibva kumisasa yavaHebheru, vakaziva kuti Ark of the Covenant yasvika. Saka vaiziva vakomana, nokuti manotsi ose vanawo, vaiziva zvinoitika kana ichi chinhu vanacho. Vaitova nenhoroondo yokuziva kuti chipuka ichi chinofamba naIsraeri hachibatwi nevanhu vasiri mapristi. Saka Dhagoni head priest vakanga vari vaprista vaDhagoni. Saka ini ndinoona kuti vakati ichi chinhu musabata panofiwa, kana mukabata pamusiri vapristi munopera. Saka torai vapristi vaDhagoni vatibatire chinhu chino kuti mutovo wacho chinobatwa navapristi voga. Ndinoona vachinyatsokuita zvakanaka, vachisaluta vachindosvika paArk of the Covenant. Hofini naPinehas vafa, 10,000 soldiers dzadinai 30,000 vatofa vavete. Vakati ichi chinhu hatisi. Pokutanga ndichiverenga, ndaiti vari kuchitorera kundopwanya, yet they had a purpose yavaida kuita nechinhu ichi. Ndobva vatora Ark of the Covenant pachapter 5 yoti areka yaJehovha panyika yavaFiristia. Zvafamba sei? Israeri iri apa, Ark of the Covenant yatogwa. Mukaverenga muchidzira pachapter 4
pakatotiza vanhu vakandotaura kuna Eli. Pakasvika murume akamuudza akati, vana venyu vafa. Eli akati, pakauma. Zvikanzi vanhu vose varobwa. Akati, zvokwadi zvakauma. Zvikanzi asi areka yaJehovha yatogwa. Bhaibheri rinoti paakangoreva areka yaJehovha, Eli ndokudonha negotsi ndokufa. Zvikai muroora waEli wakanga ari pakusurumu wakangoti achingowa kuti varume vake vafa, uye baba vomurume wake vadini vafa. Zvika Ark of the Covenant yainda akatanga kugwadziwa, akapona mwana. Zvikaichemberedza ivapo dzikati, usatambudzika, wasvara mwana womukomana, wadzorerwa murume wako. Iye unomuka unotarira mwana, haana kutaura mashoko akawanda. Unoti mwana uyu unonzi Ikabhodhi, nokuti kukudzwa kwabviswa paimba yaJehovha. Ndobva anyarara ndokufa. Vakakomboregwa vanhu vachine hanya neArk of the Covenant yaMwari, vachine hanya nebasa raMwari kuti rive panzvimbo. Ndati wakakomboregwa muKristu uchine hanya nokutevera Kristu step by step. Murovora waEli wakafa atumidza mwana zita rokuti Ikabhodhi, kukudzwa kwabvisa kuna Israeri, nokuti Ark of the Covenant yainda asi Israeri yasara isina Ark of the Covenant. Mukristu wanhasi tiri muhondo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, dai Mwari vatibetsera, tiri muhondo. Tinosara tikapinda chechi, tinosara tikaimba ridzanyi tsuri neinzwi guru, Jesu novuyazve. Ark of the Covenant iri kumisasa yavaHebheru. Ndati tinosara tikaimba Abrahama tiyeresa Abrahama, pasina Mwari. Ark of the Covenant yainda kuvaHedheni. Tinosara tikaimba Jesu ibwe Jesu, asi Ark of the Covenant iri nowhere to be found. Regai ndikuudzei vana vaMwari, chechi haisi nyaya yemidhuri, chechi haisi zvinhu zvatakatarirana, but church is inside, mukati memoyo wemunhu une hasha nokutevera Mwari mumweya nemuzvokwadi. Saka vanosara uko maeridha vanotodanidzira zvidzidzo muchidimbu vari ikoko. Ark of the Covenant isipo pakati paIsraeri. Havana kana kuzviona, havana kana kuidentify. Regai ndikuudzei vadikani vangu, iye zvino kunamata Mwari hatichamunamati nemhaka yamadzinza, hatichanamati Mwari nemhaka yekuti ndo kwatakajaira, but tinonamata Mwari nokuti inzwi raMwari rati. Saka vanosara, ndinoona vavhangeri vakasara vari koko kwaIsraeri. Ark of the Covenant Jehovha ainda by one, ari pakati pevaHedheni. Unofukidza hasha kuti aindiwe naye navaHedheni, unotendera. Ark of the Covenant paiti vanhu wangondogunzva Ark of the Covenant waifa vekwaIsraeri. Mukatarira, this is the Ark of the Covenant yakati mukomana uyu avona kuti Ark of the Covenant yowira pamawere usa ichifamba ndobva agwadziwa, and by the pain yokufunga kuti Ark of the Covenant mhou dzoporomoka, wakandotsigira Ark of the Covenant and he died there. But here Jehovha watendera kuti vaFiristia vavaHedheni, vapristi vevaHedheni vainde naye. Pane chidzidzo chaida kupa kuna Israeri. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Saka inondogara Mwari akati, iyi ndinopedza nyaya dzangu by one. Kana Jehovha vanhu vakaramba, Jehovha uchazvisimukira. Pachapter 5 handichaiverengi, asi pachapter 5 inotaura nyaya zvikanzi Ark of the Covenant. Okay, regai ndiverenge pavhesi ya1. Musoro uripo unoti areka yaJehovha panyika yavaFiristia. Pavhesi ya1 inoti, zvino vaFiristia vakatora areka yaMwari vakabva nayo kuEbhenezeri vakaiisa paAshidhodhi. Amopo waere vana vaMwari, Satani une zvivindi. Pane mapositions akamuvhiwa panyaya yekutenda kwevanhu vaMwari. Vakambotanga vari paEbhenezi, asi Satani wakamuvha zvinhu zvavanhu akandovasiya paAshidhodhi. Saka pana paArk of the Covenant yabviwa nayo navaFiristia, vapristi vaDhagoni vachivekaira vakabata Ark of the Covenant vachiinda nayo kuAshidhodhi. Vanondosvika paAshidhodhi zvikanzi vabva nayo Ebhenezeri vainda paAshidhodhi. Regai ndikuudzei vadikani, Satani ike zvino unorovera kuvodza.
haazezi mahwi makuru. Satani unorovera kuvodza, haazezi mazita makuru we. Munogona kutovona benzi ari munhu mukuru unoremekedzwa, tikaperekedzana muupenzi. Saka panapa Ark of the Covenant yaMwari yabviwa nayo pakamboitwa mhiko naIsraeri naMwari, yaindiwa nayo paAshdod, but God spied. Saka ndakati ndichiverenga machapter awa ndakati saka Mwari wangaoda here kundogara kuvaEdheni. Ndokuona kuti Mwari vanga vane chinangwa chavaiva nacho. Panapa 2 verse ya 2 chapter 5 ya 1 Samuel. Verse ya 2 yoti vaFiristia vakatora areka yaMwari vakaiisa mumba maDhagoni, vakaigadzika kurutivi kwaDhagoni. Mapawa ini ndaifunga kuti vachiitora vanda kundodestroya imba yaDhagoni. Ukaverenga history pamusoro peimba yaDhagoni, is the well protected house. Haisviki vanhu vasina basa, inochengetwa namauto 24/7, yakachengetedzwa. Mumba maDhagoni hamupindi vanhu vose vose, maipinda chete mahigh priest. Saka vakati vachisvika paAshdod, they gave honor to the Ark of the Covenant. Aini Mwari unondishamisa nokuti pose paasvika idominates. Saka unoti vasvika nayo vakati hatidi zvinhu zvotinetsa, nokuti yatagadzira panapa ndechokuti Dhagoni haindi kuground force, unoshanda neair force. Saka Dhagoni Mwari wedu isa hatidi kuti munetsane ifungwa dzangu idzi, hatidi kuti mushupane. Imi Dhagoni chigarai panzvimbo yenyu, hatimbokubvisi, asi mogara muchigarisana nechinhu ichi. Nemhaka yei isana kuti imi Dhagoni murove air force. Uyu Ark of the Covenant yatauya nayo Israeri yanga isingaisii pahondo dzose. Saka tichafamba naye ichindotirovera ground force, imi muchirova air force. Saka zvikanzi panapa ndava kuverenga kuti muone kuti zvinhu izvi vaFiristia vakanga vazitora chiri chinhu chimwe chete zvakainzana. Zvikanzi vakaigadzika kurutivi rwaDhagoni. Saka vakati Dhagoni apa ndokutora Ark of the Covenant ndokuti garisana naye vakomana, toda tava neair force plus ground force, tapedza. Ndobva vapfiga misuo. Zvikai pavhesi ya 3, zvino veAshdod vakati vachimuka mangwanani, vonei Dhagoni wawira pasi nechiso pamberi peareka yaJehovha. Vakatora Dhagoni vakamugadzikazve panzvimbo yake. Zvikai vanomuka mangwanani, ukaverenga mukati meshoko raMwari kuna kubhuku yazvirevo, if not mistaken, or mapsalms, unoti ndizvirevo zvine meso asi hazvioni, zvine nzeve asi hazvinzwi, zvina mavoko asi hazvibati, zvine makumbo asi hazvifambi. Saka ndobva panapa Mwari ati hai vasiya vapfigira Ark of the Covenant naDhagoni. Mwari kana vachida kutaura language nevanhu vasingaimuhwisisi, unoshandisa zvavanohwisisa kuti vahwisise language yaMwari. Saka indinoona mupfungwa dzangu, ini kana ndichiverenga shoko raMwari ndinoona movie mukati memaziso. Saka mupfungwa dzangu ndinoona kuti Mwari vasara neArk of the Covenant. Unoudza Dhagoni kuti shamwari, haugoni kumira wakainzana neni, I am his excellence pauriwe. Saka Dhagoni chisingafambi, Mwari akati ndoda kupasa a message to the Philistines. Handina Yeudha vavuya neni kuvaHedheni kuzoparidza vhangeri. Handina vavhangeri vavuya neni kuvaHedheni kuti vhangeri riparidzwe. I shall do it together with Dhagoni. Unofanira kupasa message to the Philistines. Message yangu inofanira kusvika pasi rose remaPhilistines. Saka ndoona Mwari vanoti kuna Dhagoni, Dhagoni hatigoni kumirisana. Saka 2 steps to the front. Dhagoni ndokuti 1 2 1 2, akanzi right 10 1 2, about 10 1 2. Watarira Mwari. Zvikai 1 step to the back akati 1 2, ndopati ndokuvata pamberi peArk of the Covenant. It was a sign of worshiping. Mwari ndobva ati vanomuka vachizviona. Zvikai pavhesi ya 4, zvino vakati vachimuka mangwanani, vonei Dhagoni wawira pasi nechiso pamberi peareka yaJehovha, nomusoro waDhagoni nezvanza zvamavoko ake maviri zvakanga zvavhunika zviri pachikumbaridzo chomukova. Dhagoni wakanga asarigwa nomuviri woga. Saka vaprista vaDhagoni
navose vanopinda mumba madhagoni havatsiki pachikumbaridzo chadhagoni paashidhoti kusvika nhasi. Saka pokutanga vakasvika ndonga vakati vakomana vekapeti havana kuita zvakanaka, mutsai dhagoni mumudzosere panzvimbo yake. Ndokudzosera Mwari akati hazvina kukwana, ike zvino munowana asina mapatsi. Ndobudisa nepakakiyiwa ndondotsveta paentrance, ndobvotsveta paentrance. Bhaibheri chokatara pahistory yeashidhoti kunonzi kusvika nhasi that door was closed forever. God doing his work behind the scenes of Israel. Israel yasara iri koko inotoimba tinomudanyi Jesu, asi siku Mwari waenda kuashidhoti and no one cared for him. Havana kana kugara church board yokutevera Ark of the Covenant. Havana kugara kana ma-emergency board nema-meetings okuti voronga sei kutevera Ark of the Covenant. They were comfortable without the Ark of the Covenant in their presence. Regai ndikuudze vana vaMwari, these are the types of Christians who can stay and sit relaxing even in the church chero musina mweya. Ndosaka uchiona mbengo nokuvengana kwazara mukati memasangano. Bishopi nomuvhangeri havamhorosani, vafundisi pachavo havamhorosani, havavonani. No Holy Spirit amongst them and they don't care about it. God is outside fetching for his people all alone. When we are busy politicking in the church, Mwari uri kusviitira basa rake ari panze. Saka dhagoni chinomuka chisisina zvose, ndobva vatovhara dhora dhagoni vakandovhura imwe entrance yekupinda mukati. Zvikanzi panapa regai tinde pavhesi 11. Naizvozvo vakatuma nhume kundounganidza madzishe ose avaFiristia. Vakati, tumai areka yaMwari waIsraeri ibve idzosegwe kunzvimbo yayo kuti irege kutiuraya isu navanhu vedu, nokuti guta rose rakanga ravhunduswa, rikavhunduswa norufu. Ruoko rwaJehovha rwakavatambudza zvikuru ipapo. Varume vakanga vasina kufa vakanga varobwa namamota. Kuchema kweguta kukagwira kudenga. Mwari vozviitira basa ravo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kana Mwari vachiti ndinogona kumutsa matombo akandinamata, ndinogona kumutsa miti ikandiwoshipa, Mwari haazi muvengi wavanhu, asi une rudo kuti isu tose tiponeswe. Saka unotaura panopo zvikanzi vanogara dare rokudzosera mutovo. Areka yaMwari irimo yakanyarara mumba madhagoni, matare achigagwa namadzishe, mazha dzavadhara dzichitsva nezuva, vachifunga mutovo wokudzosera chinhu chavakauya nacho. Chandakafarira panyaya iyi, Mwari haana kutenda kuramba ari kuvahedheni. Wakati ndinondovatora ndodzoka navo, ende ivo pachavo ndovachadzoka neni. Achidzokera navo, shasha dziri koko dzakatomira, dziri kutofamba dzichitora mupiro. Murupa waIsraeri hadzisi kana kuzviona kuti Ark of the Covenant hamuna, and hapana kana wakaita hanya, nokuti zvayainda hapana kana dare rakagagwa raIsraeri. Vavatova mumwe nomumwe pamirimo yake. Regai ndikuudzei vana vaMwari, mumazuva atava akaipa zvakadai, we need to feel the presence of God, tichiteverera zviga zvaMwari nemo nemo. Saka panapa Ark of the Covenant, vamadzishe vahedheni ndovotofunga mudzorerere wavangaita chinhu chavatambudza naMwari wavo dhagoni. Pachapter 6 musoro uripo unoti areka inodzoswa kuvaIsraeri. Pavhesi yachapter 6 vhesi ya1 zvinonzi, zvino areka yaJehovha yakagara munyika yavaFiristia mwedzi minomwe, 7 months, Israeri isina mweya waMwari. Ndosaka dzimwe hondo dzinomuka mumachechi tisingagoni kudzimisa. Unogona kutoona kuti namufundisi wangaifanira kumisa hondo naiye unotodzita stay up. Unogona kuona kuti even the elders who are supposed to be meek and humble before God vanotova stubborn more than vasingatungamiriri. Saka panapa Mwari unoti Jehovah areka yavo inogara 7 months away from Israel, but Israel has done nothing about the Ark of the Covenant. This is the generation yatiri. Mwari ngavatibetsere. Hazvitsvagi vemaofisi makuru kuti uchemere Ark of the Covenant yaMwari yainda. Hazvitsvagi vezvikudya nezvigaro kuti ucheme Ark of the Covenant yaMwari yainda. Zvinotsvaga dunga munhu iwe nemwoyo wako kuti uti Ark of the Covenant has departed within us. Haisisipo Ark of the Covenant. VaFiristia vakadana vaprista
navavuki vakati, tichaita seiko neareka yaJehovha? Tibudzei mutovo watingaidzosera nawo kunzvimbo yayo. Saka ndobva vagara vakuru, madzishe. Ukatotarira panapa, nyika yose yemaPhilistines yakaunganidza madzishe, mbumbu chena, ndebvu dzakadai, vachifunga mutovo wekudzosera chinhu chavakandotsveta mumba maDhagoni. Dhagoni watodhistroyiwa, hachina muviri. Ivo vamira vari kunoku, vakati chitibudzai mutovo wekudzosera chinhu ichi. Ende vanhu vadanwa pano, hapana kudanwa maeridha, hapana kudanwa vana papa, hapana kudanwa vaprofita, padaniwa n'anga navaroyi kuvaFiristia. Zvikaibuyai mutibudze mutovo wokudzosera chinhu ichi nawo. Kana vanhu vakaramba Jehovha, unozvisimukira. Saka Mwari ndobva ati zvake, ipo pano ndichashanda nezvisina kujairika. N'anga navaprofita venyika yekuvaFiristia ndobva vavuya, vakavati tizivisei mutovo wokudzosera. Ike zvino vanga vasingachadi mamistakes. Pakuchidzorera vakanyatsa kumeka sure kuti no mistakes should be done. Tinofana kuchidzorera nenzira ichofana kudzokera nacho. Ndobva vavuya, vakati, ndobva vasvika vaprista vaDhagoni, ndobva vasvika paya vakati, kana muchida kudzosera areka yaMwari waIsraeri, musaituma isina chinhu, asi munofanira kumutumira chipiriso chemhosva. Ipapo muchapora mugoziva kuti ruoko rwake gunoregereko kubviswa kwamuri. Votaura zvino vakasvika. Ndofunga kana vanga vari vekuno kuZimbabwe, dzakasvika n'anga dzaDhagoni dzikamira dzikati, tewera mudzimudzoka. Israeri iri uko, iri kuimba hapo, basa rapera, tinoenda kumusha. Panapa mudzimudzoka uri kuimbwa nen'anga dzevahedheni kuti Ark of the Covenant yaMwari idzokere. Ndobva dzatanga kumbondera n'anga. Zvikai kana muchidzosera chinhu ichi, musachidzosera chisina chinhu. Pavhesi ya4 dzinoti, zvino vakati madzimambo obvunza, chipiriso chemhosva chetinofanira kumuripira nacho ndecheiko? Vakati, mamota mashanu endarama namakonzo mashanu endarama zvakainzana namadzishe avaFiristia, nokuti makanga marobwa nedambudziko rimwe, imi mose namadzishe enyu. Mwari ngaavongwe, nokuti paapotaura n'anga manje, they were now not part and parcel of the Philistines. Vakanga vatova shasha dzaJesu. Zvikai makanga marobwa. Ende Mwari wakazvita mavune kuti this team haina kurobwa namamota, yakanga iri genuineness efa. Regai ndikuudzei vana vaMwari, pataimu yatava nechikristu koinda nhete wobvudzokorwa nemanda. Hatichashandisi experience, hatichashandisi kwatakabva, but potsvaga vanoda kushanda naMwari nguva iyoyo. Saka vanoti makanga marobwa imi namadzishe enyu. Madzishe avaFiristia haasisiri madzishe en'anga, dzatoramba dzatova nashe wadzo. Zvikai pavhesi ya6, muchaomesereko mwoyo yenyu sezvakaita veIjipita naFaro wakaomesa mwoyo yavo nguva yakaita zvishamiso pakati pavo, havana kurega vanhu vakainda. Ndobva dzatorowako. Mwari akati nanditauri nemi, pedzeranai nen'anga, machairana kaimi, handitauri nomunhu, pedzeranai. Saka Mwari vava vakanyarara, so basa ravo richibatwa nezvinhu zvisina kujairika. Regai ndikuudzei vadikani, Mwari hanei neweakness kuti uri wiki zvakadii, but when there is a will, God will make sure that vanhu vachaponeswa kuburikidzwa newe. Usazvitarira pasi muKristu, usazvitarira pasi kuti izvi ndezvananingizo. Mwari vanga vakaokera so vachipedzerana nen'anga dzavo dzavaFiristia. Zvikaimucha ndobva n'anga dzikati hatitauri shoko tichisiya tisina zako. Zvikai muchaomesereko mwoyo. Zvakaita veIjipita vakaita nharo, asi vaIsraeri vakangoenda. N'anga ndobva dzaona kuti vaFiristia ndokuona kuti pakaipa. Zvikai naizvozvo zvino, torai mugadzire ngorotsva nemhou 2 dzinomwisa dzisina kumboiswa joko. Musunge mhou pangoro, asi muravurire mhuru dzadzo kudanga. N'anga dzava kupa madirections okuti inofanira kusengwa sei. Zvika musashandisa zvingoro zvenyu zviri muno, because this man is different. Gadzirai ngorotsva isina kumbobatwa specifically for the Ark of the Covenant. Regai ndikuudzei vana vaMwari, this is now high time that ini newe tigadzire ngorotsva mumwoyo, tipedzise rwendo rwokutenda zvakanaka. Kana ngorotsva dzikasagadzikwa mumwoyo, hatipabudi.
Saka zvikanzi haiwa hatidi ngoro dzakamboitwa defiled dzamakambosenga dhagoni nadzo. Hatisi kuda ngoro dzadhagoni, hatidi ngoro dzamambo, gadzirai ngoro tsva mudzosera Ark of the Covenant. Ndobva vagadzira ngoro tsva. Zvikanzi asi pangoro sungai mhou mbiri dzinomwisa, mubvise muru muise mudanga, dziinde nengoro neArk of the Covenant. Panapa zvikanzi munosunga mhou mbiri dzisina kumboiswa pajoko. Mwari oda kudzosera Ark of the Covenant to the Israelites. Unoti handichashandi nevane experience, pane vanoti vano ruzivo, handichashandi naivavo, ndava kudzokera neArk of the Covenant. Torai mhou mbiri dzinomwisa, majongosi asina kumboiswa joko pahuro ndo achadzokera neArk of the Covenant. Hatishandisi experience pakuziva Mwari, but tinoshandisa kufamba naMwari. Saka mhou mbiri dzinonzi torai muru muravurire kuchirugu. Ndobva dzatoregwa muru. Why dzakatoregwa muru? Focus. Kana uchida kuti munhukadzi akurumidze kudzoka, iti isiyai mwana muinde kuchigayo, hamiri because wasiya muru kumashure. Chero mukamumisa panzira unokuudzai kuti ndasiya mwana vasikana, ndasiya mwana vasikana. Zvikai torai mhou mbiri dzinomwisa dzisina kumboiswa pajoko. Kana vanoziva kumusha seni ndogara kumusha. Chinhu chinonzi jongosi hachibatiswi geja munhu usina kumboribata. Nokuti kana muchishanda namajongosi, munhu unenge akabata geja akabaya mumuforo unoenda achimanya agodzoka achimanya. Saka panapa Mwari unoti isai majongosi pangoro kuti idzokere nespeed, because yakatodhilewa kudhara iri kunyika yavaFiristia. Saka vanopedza zvikai zvinotarirai kana ikakwira nenzira yeBhetishemeshi, ndiye wakatiitira njodzi huru iyi. Asi kana isingadaro tichaziva kuti haruzi ruoko rwake runogwa nesu. Pavhesi ya10, zvino varume vakaita saizvozvo, vakatora mhou mbiri dzakanga dzichimwisa, vakadzisunga pangoro, vakapfigira mhuru dzadzo kumusha, vakaisa areka yaJehovha pamusoro pengoro nebhokisi rakanga rina makonzo endarama. Pavhesi ya12, zvino mhou dzakakuma nenzira inoenda Bhetishemeshi, dzikafamba nenzira huru, dzikaenda dzisingokuma, hadzina kutsaukira kurudyi kana kuruboshwe, vakandowana Israeri. Pavhesi ya13, zvino vanhu veBhetishemeshi vakanga vachicheka zviyo zvavo pamupata, vakatarira vakaona areka yaJehovha ichivuya. Mhou dzatora dziri kuinda, ndobva dzainda nomugwagwa weBhetishemeshi, hadzina kukona kurudyi kana kuruboshwe, zvikai dzakainda dzichikuma. Israeri yaitova bhizi kucheka zviyo. Ndoda kuudzai vadikani, panguva ino yekufanira kudanidzigwa kukuru, apo zvioniso zvose zvokubuya kwaKristu zvakazadziswa, tamirira kudzoka bedzi kwamuponesi wedu unovuya. VaIsraeri tiri bhizi kucheka hura muminda, tisina hanya nebasa raMwari. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. And praise God kuti Mwari unodzokera kumapenzi, chero vakanga vasingahwisisi, asi unodzokera kwavari. Ndinoda kamitiro kaMwari. Vanhu vaMwari ndevamwari, chero akava mapenzi pa short time, Mwari unomapa discipline yawo, asi achidzokera ikoko. We have many reasons panyaya dzokunamata, kuti nemhaka yezvokuti, but ngatitarire pane zvokwadi yaMwari. Ende chakandifadza panyaya iyi, vakainda vose namadzimambo, vakandosvika mhou dzikaitwa zvipiriso, and that was that. Ark of the Covenant yaMwari yakadzosegwa paIsraeri. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, regai tinamate. Tinoda kukutendai mutsvene waIsraeri, tokutendai panguva yenguva ino. Tinoda kutenda nemhaka yerudo gwenyu, tinoda kutenda namazuva edu akaipa zvakadai atiri kurarama, asi mazvita enyu mutsvene waIsraeri, areka yenyu yadzoserwa. Tidzidzisei kukutendai, tidzidzisei kumira nemi, tidzidzisei mutigadzirire ngoro itsva mumwoyo, kuti Ark of the Covenant tigare tiri pazvidzidzo zvenyu. Mazvita enyu Mwari nemhaka yevutsvene bwenyu, maita enyu Mwari nemhaka yerudo gwenyu, yedzinoisha mari dzangu, yevanoiva namai, yevanoiva nababa, vanozvipa mhiko
kuti tichashanda mumunda waMwari semhou dzakakuma dzakananga dzisingakoni kurudyi kana kuruboshwe. Tirwirei muhondo dzoupenyu, nokuti mwoyo inoda asi nyama inoneta. Mazvita enyu Mutsvene waIsraeri panguva ino, nokuti chengetedza pamwe chete. Chivai nesu kubva zvino muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Tinoda chimwe chochiro kuna tenzi anondipa kana nemvura nemoto. Ndinochema mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, zvinopera, kuti mundipe kuona. Ngepachena ndichafara, asi kucheneswa moyo kundifadza, mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, asi kuti ndacheneswa. Ndizvo ndingazozwisisa, ndizvo zviro zvose tinoona. Mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, ndinosiya zvakaipa nezvifungo zvakashata, asi kana ndichiedza ndakaipa, mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, mundisambe moyo wese, kana moto mundipise. Hazvine izvo zvitema zvinopera, zvinopera.